Story time. Sorry Megore, ndiri South Africa. Ndisati ndatombochinja kuita operations emazamu nebeshe, ndichitori nemboro, but ndaipfeka semukadzi. Then ndapinda mubawa maimwana ini ndine vibe ka ndikapinda panzvimbo vanhu vanondifila avaimwana ndiri kudhanza ndaketwa with this dude. I'm telling you, this dude was giving, and he was like, I'm kind of like a colored soul, but South African, I really like a colored. And ketcha maimwana akutofunga kuti azvibatira baby inini ndikotanga kutengerwa like my Baileys, like my glasses of Baileys and my shorts of Jägermeister. Ndiri kumwa ndakati chidudu ichi usiwo uchitakaitika, because usually when I used to meet people ndichiri mukomana, I would say no, andina beche ndine mboro, this and that, I'm a trans woman, blah blah blah, but musiwo ndakarivara. You understand? Mwana munhu ari kutenga doro abata ndeikumba. Ende inini mazuva anga ndichine mboro ndikatapirirwa nemunhu mboro yaitomira. Like, that's how it was. So tasvika kumba kwake paipaya takutogranyana, we are grinding, ari kundibata ndikumbata. Akabva andibata pakati pezvidya apa. Akati, chichi, are you a man? Ndakati ba chibaka sorry, we paved the way for you. Aigara cottage mukomana, I think I lodge a cottage. Ndakangobuda ndiri musho kutsvaga pane gedhi chino ndakajamba gedhi ndakaro ende musiwana kama ndafona mama ndikudzoka kuZimbabwe. Mama wanazoti chichaitika, but mama, I need to come back home. Ndakarowa mukomana yandimukangarwe zvakandipa shungu yekuti ndobvisa chombo chaAdam ndisikuchaibva. Sorry.